vanhukadzi vane mazuva amwe aya avanoenda kunguva yavo, angavi vamwe vanoita 4 vamwe 5 vamwe 6 vamwe 7 nguva yevanhukadzi. Yasvika nguva iyoyo pamwe kuda imimi hamuna mari mumba apa muri kunguva yevanhukadzi, ndeapi matanho amunotora? Ndisina mari ndinotongokechesa zvakadaro. Chirudzii? Ndogona kupfeka kana tishu zvoti iwe utombozviona. Tishu kuriisa kunhengo ichikadziko ndokuenda tishu. Saka ini ndinoziva ka panguva yebonde ka, because munhu wemurume anenge achipushira kumberi, handiti ndo chokwadi ichicho. Harizosweri pakuzopushirwa kuzoenda mberi tishu rakatadza kuzobuda. Rinobuda. Rinotoenda mberi but rinobuda. Munoridzosa chirudzii? Rinodzoka. Rinotobuda. Bosi panguva yekuti weti pai rinotobuda. Kumberi rinotoenda se kudzoka rinodzoka. Ndo patambotora kuti kune vamwe vanenge vane dzihombe pai ndo vanozosvitsa matishu kokweyo.